Mwetwa Davidson. Masireta Milton. Ndimi. Pambere nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yawo mombe nhatu mbudzi nhatu yanembo dzako chitupa nemari dare. Arikutaura izvozvo ndi Mwetwa Davidson achitaura kuna Masireta Milton. Mukadzi wawo ndeupa ndio uri kuzembera kuna baba usingazemberi kuna nyika. Unonzani sasa wakori last born here. Number 5. Wakori number 5. Ngeuru nyanyienda pana baba usikaendi pana hapi. Anopa wena pana vana murume. Right, alright, it's with Baba Mkwasha. Italia ni uruturikire. Mwetwa. Zitarako. Felicitas. Right, alright. Ndio taura baba, taura itibonzo voice. Ini ndakauya kuno nokuti mwana wangu akawanika mumeo. Indiri kuwange iko. Asi tagara nguwa yatotiroke lebe satambo shezira niki mari dzacho so asi takataura nayo achiti hati chau vefari veniki vefari vazwari vacho vazwari vacho kana vasingaoni ndikataiwa kwatoreba ikoko kwa Rusape zoita ndiinde ikoko ndakauya musi 31st November 31st May ndikazama kuvasheza kuti vauye tizogara pasi vari kuramba kuti vauye tozondibata ndikatedza futi vamwe kuti vauye hapana tikazoshedza futi vakazouya vamwe H3 vamwe ndio vakati kana vasingadi ngavatore mwana chete ndikati azviiti azviiti beta ndimi ndakati pamwe mutemo wakuno vamwe unonesa sometimes beta ndiite ndiende kwamangu vanonditaurira kuti kuno kunoita sei mongoti munyatsorora chaiko zvakanakisa aminoti ari kuita sei mungwe ubhuyi munononga ndakati hai munogara nechonguva yakadii Tane 15 years. Kuva 2010. Ndingati 29 2010 ndabva ndaita mwana. Okay. Ane 14 years. Mkwasha mururachi hamuna uchitaura kuti Mkwasha anyatsopindura. Mombe nhatu nembudzi nhatu. Mombe nhatu. Nembudzi mbiri. Nembudzi anga akabvisa imwe. Anga asati dzemasungiro dzinoita nhatu kuchiungwe. Okay. Nembudzi nhatu dzemasungiro. Ndakati amamba vachanondi taura kuti kuchishona vanoita sei tifambe nenigi yacho iyo iri kutaura ndiri kuinzwa apa kuya kwakaita kubva pese apa ndinogara nemudzimai wangu ndaindisikashandi asi ndaane gore ndichishanda saka pavari kutaura kuti wakazouya kuno ndaenda kutaura ndapromisa kuti mirai ndikuchengetawo kamari muna October ndodi ndokupai zvinonga ndaunganidza saka ndashamisika ndichionawo chipepa rabva kune daro ichiti toda kudii October wakangori kuti unowa pachii ndainga ndati ndombobhadhara kamari kenonga ndambochengeta mari 200 gore rese uchishanda apa pese apa kwainga kuine mwana ari kuchikoro kamari kendiri kuti kendiri kuhora kashoma saka ndaiti ndati pakauya ndopita katepedza kudii
wakutaura ndikati he handisi kuramba ba muna Oktoba ndobvisa wakamara kendicha wangu iwe wadare Kamambo chokwadi semunhu azvipira hake ini ndichabvisa muna Oktoba chachitsidzo kuna mambo kuti vagozobvisa nguva yacho isingapfuuri asi munhu abva kweyo wange pane 14 years wakwegura munoda kuti wafere wasina kumbodyawo zviro zvemwana wavo muzvara ndaona hangu kuti Oktoba ndiyo atatotarisa saka nguva yachiuya wanga waunganidza yese kuti wachizoenda naye muna Oktoba uchitongochibvisa kuti Oktoba ndiyo watadzoka wakadzokera zvere wanga wasina chinhu wakadzokera wasina chinhu wachibva wako paka achangamire ndichangamire ndinoona kuti makore awanda makwasha asina kumboendawo kunombobvisawo kwaatezvara nekwabva baba kufambira mukwashi wange kubva kure kwese kwakadaro kuuya kuno wakambouya futi vachimuteera futi wakadzokera wasina chinhu kusvikira wauya zvati regai ndopotere kuna mambo nhasi unoongonzi wodzokerazve futi wonzi futi muna Oktoba apo ari kutaura $200 dai ngamboti nhasi uno ndombowapawo mari yaanayo muna Oktoba ndozobhadharawo chimwe chikamu zvinenge zviri nani changamire pane kuti atambirike chichemo chake chekuti Oktoba asina chawawapawo changamire papa dai ani waifanira kunyara wakura vese usigira zvekutaurwa navatizakaza takatarisa $200 zacho vari kutaura muna Oktoba mari yebhazi yayo yatoshandisa kubva kuhwange inogona kutopfuura $200 yekuenda nekudzoka wodzokera futi wozodzoka saka pana chavanenge wapiwa ivanenge vakutoroora kwazvo kuroora mwana wavo upanzwa mukwasha hauna mombe handina mombe une chii ndingoti neproperty hamuna mombe handina ndinobuza mukadzi Felicitas taura munomatauri kutaura nemombe here kumba handina chii chikonzero chamurume wako chaanga azobvisa pfuma handisi kuziva kwavo asi iwe uchiona chii inini ndichiona ndinoona kunge vari kunyanyomwa hwavo havanodhakwa zvakanyanyisa vakamborora umwe mukadzi muna 2021 nyaya yacho kanoperera kukoti saka izvozvizvi baba pavakauya vari kuti tokumbira kuti tisangane nemi titaurirane neveukama hama dzacho dzinoti hatisangani nawo isusu tiri vadiki kwavari saka zviite kuti tivatonge vakauya futi vakuramba vachidaro izvozvi ndo pavakazotaura vachiti rambanai mutore bhasera yenyu mwana ndosaka baba vakazorwadza tikati saka tochidini regai tichiende kwamama zvinongofanana izvozvizvi idzo hama dzacho dzaramba futi kuuya hadzina kuuya havana kana munhu wani isu tiri nani isu tiri 2 nababa inini kuno kwandina hama dzangu dziri kuwange kugara tiri kugara tese asi mararamiro acho ndeyekuti vari kunyanyomwa hwawa havasi kutichengeta ndainzwisisa kare vaisashanda ndainzwisisa kuti murume wangu haashandi pavakatanga kushanda vabva vachinja vabva vaita wild pane kuti ivo vachindibatsirewo izvozvi vanototi imari yangu idini zvinonenawo mama audios avakaita mari mwesura ndakasendera hama dzacho vachitoti nyangwe ndichidhakwa haisi mari yako imari dzangu
saka vane pekutangira here izvezvi handizivi nekuti mambo warumidza tsitsi kuna baba wabva uko wapa something chekuti wamboisa umomo kudzokera nazvo handizivi nekuti mari yavo handiibati handiizivi nyangwe mari yeloja yekumagamba vakatusa bate mari yangu yemaloja ndo vanotora mari yemaloja saka inini hapana chandinobati ameno ivo vakati usatombochaje zvekumagamba nekuti pavari kugara pamba pangu pavo pangu unowana mari kubva kurumba yekumagamba $30 mari $30 $30 ipopo pawataura ipopo apo ndipoti batei hama dzangu kuramba kuya kumba hanzi hatingaendi kuvo pane mumba pakavarorwa painga akarorwa kuzi ainge akarorwa kwabva murume wacho afa kwabva ndaenda akarorawo mukadzi wangu kwabva wafa takubva tawirirana saka kuenda kumba uko anoramba kuenda kumba kumagamba anoramba kutoenda kochaira haadi kana kusvika kumba kwacho mukasvika zvemakaita munoita fanika vanhu vakafa kutasa hamuitiba asi vanoramba kudini kuenda kumba kwacho ikoko apa pari pemari apa mari yendiri kutambira mari shoma ndine mwana ari pajohn cow ari kuda mari yeschool fees every term saka apa kuti mari yangu yeschool fees ikwane ndokuti achitoita 2 months kuti ikwane zvaari kutaura kuti handisipi mari yechikafu 2 months kuti ikwane yefees vanobhadhara mari yefees apa pana zvine zvari kubhadhara 150 but iwe uri kuti unotambira $30 $30 ndeyekumba kumagamba kwati ndirokoreka 2 months kuti ikwane kuti watindi mari fees yemwana ndinokolekta for 2 months ndati ndiri kushanda una kuti ndoshandira kuti ndinokolekta ndati pane mari yendiri kushanda kuti mari yangu yeschool fees yemwana ikwane ndoita kuti 2 months saka zvavari kutaura kuti handibvisiri mari yechikafu vari kundinyepera ivi kana kuya kwacho kudhakwa kwendoti ndive anoya ndakadhakwa handisi kuti handokaka chikangana zvinova ndichiita apa hazvisi zvechokwadi ndinokolekta $30 mari yekumagamba ikebhini ringauti irokuze iboiskai saka anoshandisa kuchenekadi iwo Felicitas namudzongotaura kuti imba yekumakomba kwati ndeyavo ndeyedu tese yakatengwa tichigara tese ndikatoisawo mari yangu ipapo hapana mari yakaiswa ndogara chibara asi makaitenga muri mese taita kugara tese mamagara mese raza anoramba kuenda kugara ikoko last time kuti paakazouya ikoko vakavanepaveramaonagako angazigara kupi iko kumba ane imba yake saka ndokuti aigara tese togara techinetsana kuti handi kumba kwangu timbogara kumba kwangu anoramba akanditsemurira hembe dzangu mabhegi ndichita kuti tiadini tiende togara tese uko asi anoramba anoti handidi gari kumba kwakadaro handidi haisimba yangu ndisati ndavhara foni ndimanye pachise ndivhare foni ingachema mbaimba mukati takutopedza tichiregai ndo nyaya iripo kana hama dzangu kuti dzirambe kunini kuuya kumba kwako hadzidi because vanogara vachidini vachingovanzira last time even pakunini pakurara chaipo tokwanisa kupedza 4 months 3 months tisikadini pasina bonde saka zvinhu zvinotinetsa izvi zvinotinetsa ndikaenda kumba kwangu kuenda kokirina vanoti hanzi waenda newakadzi ungoenda kobvura kokirina cheti ndechiya inaiti vanoti hanzi waenda newakadzi zvinhu zvinotiramba apa ari parivi kana wangoenda kokirina kumba kana hembe dzako dziri kune rimwe rumu dzimwe dzacho dziri kwa ndodzinotibvisa hembe dzese uku woisa murumu iyo maroja kuti uwane mari yekuroora vakamira ipo pakanaka asi magariro acho indonga ndakuitwa pa anonga asikachaitima haachaitiba
Mwekuwa makuseni anokutakura chikafu chake, anokubika chikafu chake ichienda kubasa. Asi ina handisire kana chikafu chacho. Ndikada kubika chikafu makuseni ichienda kubasa. Because kwendo chanda hakuna mashops. Ndikada kubika chikafu anomusi akandidzimira stove. Andzimira stove. Zvino zviri kundinetsa ipo. Pamusoro ndingati paone zvavazotsanangura taigara tese nekuti kwaive nefamily house yavo kwanga kuri padhuze nepedu. Saka payakatengeswa imba iyoyo tichigara tese tichigara kumba kwawo ikoko. Tichigara kwakatengeswa imba iyoyo ndo pakazotengwa stand. Tikafanira kuti nini nekuti pandiri kugara imba yangu. Saka ngatitengei mari yamapiwa pashe yenyu ngatitengwe stand. Ndokutenga stand. Kwatengwa stand iwo yabva yatengeswa imba iyaya yakatengeswa muna 2012. Yatengeswa muna 2012 vanga vasina pekugara nekuti imba yanga yakuchigara. Tiri kugara tese mumba imomo kusvikira nanhasi tichitanga kuvaka imba iyoyo tichigara ikoko. Ndosaka vakuti haindi mari yangu iripo, asi mari yakatenga stand imari share yavo yavakapiwa ndo yakatenga chistand. Asi zvimwe pakapindawo simendi yangu, sokawe yose, matombo ese, load yacho ndini nematombo ese, nyange mabhiridhi acho timadaidze vanotaura zvavari kutaura zvese izvi kuti 3 months vanga vane mumwe mukadzi. Chavanoita ndauya neexhibit, vanomwa madrugs. Zvinongofanana ndakatokumbira protection order kucourt yakaitwa musi wa20 aya madrugs avanomwa ndorarama here vanhu vamwa aya madrugs ari kutaura aya ndo avanomwa madrugs. Ndikarwara inini kuburikidza infact mukadzi ailoja pamba asi madrug anouraya madrug anobatsira kuita baba. Saka pane mukadzi waigara pamba, ambuya wamadzibaba muzi vairoja pamba, ndo wavangwa kudanana navo. Ndikarwara inini, ndikarwara ndikada kufa. Ndakabayiwa nebayo apa nangwe nanhasi nditori nebayo. Ndikagara muchipatara almost 3 weeks ndiri muchipatara. Wabva watora mukadzi iyoyo vabva vanomuisa, vabva vamubvisa pamba pataigara apa. Ini ndaibuda ndichienda kubasa ndisingazivi kuti vanosara vachiita mai nababa pamba. Vasara vachiita mai nababa, ini ndikuti loja ivo vanosara vachidanana. Wabva watora mai wabva waendesa kumagamba kusvikira court ndo yakazoti ichi yakazopa eviction order. Yapa eviction order ndo pakazobviswa zvinhu zvemukadzi uyayo. Kubva pakabviswa zvinhu zvemukadzi uyayo handidi kutaura nema, mwoyo wangu uri kuramba kuti ndipinde mumba umo, asi hembe dzangu dzirimo mumba. Taiti zvimwe nguva kumagamba uko hakuna mvura. Inini ndinoshanda kurujeko, ndiri ticha. Kuti tibve kumagamba hakuna nhingi, hakuna magetsi, hakuna chii. Ndiri paprocess yekuti ndibatsire kuisa magetsi nezvese, ndo pavakatanga zvemukadzi uyu. Ndakabva ndaregedza mari yangu handichaisewo ipapo. Saka ivo vari kuti zvishoma zvandakaisa izvozvo masimendiwo akapinda ivo ndoti zvishoma izvozvo kapu iyoyo zvawakaisa izvozvo ninini ndiri ndakatotenga stand yemwana. Ndiri ndaidzidzisa mwana kusvikira nhasi. Vakazotanga this year kutanga kubhadharira mwana, yavakabhadhara last term nethis term. Ndiri ndaibvisa mari uku. Mwana ndaenda naye kurujeko ndichimubhadharira ndichiita zvese. Ava baba vangu varipo. Mari imwe zuro chaiye takawana mubhegi ravo vatora. Ndaiti ndiri kubirwa chikafu mumba nditotenga tichengeta, tinoenda masociety kuchikoro ezvemagrosari toona mabhokisi akavharwa avhurwa. Saka mari imwe zuro vakuzoona mubhegi ravo mune shuga neraisi musi wesandi. Ndabva ndatora zvinhu zviya mari imwe zuro vakadhakwa makuseni. Wabva wati ndipe zvinhu zvangu zvawatora. Ndikati imi mazuva ese mukudya chikafu chani? Wabva wangonyarara. Ndikati aiwa mukudya chikafu chani? Ini nekuti imi mukudya chikafu changu, imi chenyu kudhakwa, asi chikafu hamusi kutenga. Zvinongofanana izvozvo vakandipa $100. Wabva watora $10. $90 yacho iyoyo ndakabva ndanoibhadhara kuchikoro. Ndakabva ndanobhadhara school fees yemwana. Ndine marisiti acho ndakabva ndanobhadhara $90.
ichi ndakabva ndanobhadhara. Saka vana utenga chikafu. Saka vaiti ndiri kubatirwa mari kubasa vasingatengi chikafu. Saka nechandirwadza kuti kumabhoti kudemu ndo vanodhiraivha bhoti. Ipopo apo pauritaura kuti ziri ndakazotora mukadzi ndopainga paita problem kuti kana mune pabhuredi vainga udini wakada wakapfeka wakapfeka hembe ndikada kuvatera vanobva vatiza kuenda pane mwana aripo enda kurara nemwana ndada kumutrai kuti zvauri kuita izvi hazvisi right toda kuti wakati hanzi ndikati orit kana zvadaro enda kudi ndakuroora zikaziroorako akandipa kugwaya heti yekuti torako mukadzi unonga uchida kuti ndakanditora kwabva ndaenda nayo kwabva wauya wakandirwisa iye nemwana wake nemukwasha neshamwari dzavo kwabva wauya kundirwisa kumagamba kwabva wandirwisa musha wedu tese asi ainga waramba kuti ana basa nesimende yaari kutaura kuti simende ifoshoro chete yendakatora painga patotsinga kumbuka ifoshoro chete ndotaura chokwadi ifoshoro chete ndo iri ndakatenga simende ngatichiitei kuti mari yepfuma nekuti taakurasika padonzo redu ratiri tizvaraurira pfuma yawo right. Saka toti muna mwedzi wega wega wobvisa 200 mombe dzedare ichi 350 times 3 zoita chi 1050 mune mbudzi nhatu ichizi 120 so vaita 1170 makosti enyu imari amadaidza mukwasha wenidare imari wabatsirei $45 ne10 yese kuita 45 okay then yebhazi kubva wange nekuuya $100 vaita mari 1265 right. Every month wobvisa $200 kusvika mari yapera apo dare ndiri kukumbira mari ndiri kuhora kutaura chokwadi 130 kubasa 130 saka kuti ndizoreza 200 mwana anonga achida futi school fees apa akuenda kuform 1 apa toti isusu muna kutobva tune 200 handiti wobvisa 200 then every month 100 chikachikore chapera yakawanda yakawanda because mari endikuhora ndiye chaiyo because tichatoita problem yekuti pinongada kubvisa mari wachadini wachanga uchikuda wachida chikafu tinokwanisa kuti tinzwe kuti uri kuhora mari kubhoti ikambani yani majestic tichakumbira kuti watipe pay slip yako wanoti tatina mapay slip ikambani chiri kutanga ndiani haisi yagai ndiani kanyongo haisi yagai alright iyo obvisa mari pamwedzi mambo 100 yanga yakanaka ngekutoti imwe mari chikafu nezvimwe vanowedzera vanotora kurendi yemotika yemba $30 $60 apa maresu yemwana eschool fees chete eschool fees wakutondoita maricho nekuti wanga wasi kubhadhara saka uri murume wauti tondoita maricho mari chacho ndo kwendiri kuona mari yacho ndo kwendiri kuona mari yacho mari chacho
wondoburitsa mbatya uko, then woisa kumba kumwecho uko, so that mari yacho mochiona kuti mari budget yenyu munoiburitsa sei, nekuti mukadzi wako ari kusenza, mukasenza pamwe chete imari inobhadharika. Handiti kuti ndiburise imwe chitaura kuti ndiburise pane zvokuzena yangu iripo kumba uko vakazi hatichadi kuona chifiriji yeyo nesitovu iri kumba, saka kuti nditore kuti zvino ndirinze kuno hauko hazvichaiti, ndakatozibvisa zvinhu zvacho izvozvo. Saka ndakutotsvaga pekutotora zvinhu zvangu ndichienda pane kuti nditakure futi zvinhu ndichiunza futi kuno kwandiri hazviiti zvinokuti kana iwo uri murume wochitoona kuti wakutosenza overtime $200 woibvisa kupera kwaOctober, $100 every month, toda $100 every month inouya kuti tibhadhare roho rako. Changamiri ipopo dai mandidzivisisa wapo, handikwanisi kubvisa mari yakadaro, handikwanisi, dai mandidzivisisa ipopo mandidzivisira. Unokwanisa mari? Ndikaita 80 it's okay. Alright, $80. Okay, $80 every month. But 200 yawakagara waunganidza kupera kwaOctober ndo yaunotanga. $80 chidivide kuti kusvika chikwereti chake chadi chapera. Sa $200 first. 200 chosale 1065. Divide. Toona kuti anotora mwedzi yakadini. That's 1000. Chimwe vanogara every time olopenda kauyire ndipo vanogara vachikangana mudzimai every time kutukana every time ikuona kuti marriage yacho haiziti yakaita sei, havati kuti pane ningi tazwara every time. Saka ndakati ndibeda ndione kuone vakuru vamwe vachandimwedzi tingaita nemwedzi uchibhadhara, which is 13 months. Ameno kuti mari yacho ndoka richibhadharwa kunounza kuno vachitumirwa kunounza kudaro. Saka kuno kuimosva. Right. Pamusoro ndokumbira kuti sezvataurwa nababa, kutaura chokwadi pamberi paMwari, vanouya vakadhakwa vachiti matipu ekubasa, vakadhakwa voita noise zvazviri kutaurwa nababa. Ndakamboenda kukoti vakapiwa protection order, ngati ndasiri kutomboiteedzera. Ndokumbira muvape oni. Ndo pamuri kutadza kusaiteedzera. Ndanchingoti murume, asi vari kuramba munomu vari kutaura mastatement asiriwo, saka ndochiita sei from today nekuti ndine maaudio zvese zvavanosvika vachiita. Makapuwa protection order yekuti haafaniri kuita noise. Imimi uyo oita noise momuregera. Saka munoda kuti mambo aite sei? Handiti? Akanga auya aine noise mobva maenda kumapurisa. Mapurisa akamukiya uyu mangwani haazviiti futi. Handiti? Nekuti imi muri kumuregera, kana dei ndikataura mambo imi muchimuregerera anongoti hapana zviri kudii zviri kufamba. Anenge achiti enda unoripota vhero kuda kuti ndisunga, kuda kuti chindoripota yekuti adii asungwa. Ngaazvizive kuti akaita noise, urunzwa here? Tataura kunawo, akaita noise chete endai kumapurisa asungwa, oregera kuenda kubasa. Apo zvemataura vaizvitenda zvinzwa, asi mambo mandazvinzwa. Ava mudzimai wangu anotaurisa. Ndonasa kutaura chokwadi, anotaurisa. Vakaziveswa anotaurisa. Iwewe chienda wondodii, hapana mukadzi asingataurisi. Akasataura hasi mukadzi, iwewe nyarara. Manyarara acho mambo anozonetsa. Because pane time yaanopotondirova. Asi pane time ndinotaura chokwadi pamberi. Enda unomhangara mumapurisa kana ukarohwa physical violence, enda unomhangara mumapurisa ndarohwa. Handiti? Hapana anofa kuitirana mumwe violence pakati penyu muri tu.
anenge aita violence wanoinika aine mapurisa andomanga handiti iwe usauya wakadhakwa saka toda baba mari yenyu takaupinda kupera kwaOctober 200 yes pamwe chete ne 200 then mwedzi wega wega mune muchipuwa $80 kusvika pa 13 months mwedzi 10 handiti iyoyo ndiyo chaunganidza kutenga mombe iyoyo muunganidza motenga mombe dzenyu kuhange ita mombe 350 last before last week wakachaira phone akati 350 400 munodziona mombe nema 300 zviduku munotongatora zvimatsiro zvinozobereka kuti munoramba muchirangarira kuti mwana wenyu ndo mari yakarohwa nayo saka akakupai 200 yekutanga iyo mumirira mwedzi wechipiri $80 mowa mandotenga mombe hamumboishai mukaenda ne828 matotenga mombe yenyu 1 handiti apa ndaikumbirawo chikumbiro makadzi vangu ndinomuda saka inini akugara apa ndichakwanisira isi tadira kuti atoende kugara kwamasireta izvo ndezvenyu muri 2 saka anoramba kweti panoti nyaya dzese saka hama dzangu dzakaramba kuuya ipapo nyaya dzese kuda kutaura hawadiba kuenda kumba uko hawadi iyo unoiunza tokugadzirisai kana iri nyaya handiti tokugadzirisai tokupai kanzeri mari yemuna October unounza pano pamabhara mari yako inenge ichirisiswa wachitumidzirwa asi iwe chinoshandisa ngechekuti uda kubvisa $200 muna October. October is next month. Yeah, but nogona kumanage munomara tobvisa $20 avari ndakanichiunganidza but nogona kungadza kumwedzi maakuti nonodza chisimukai okay